ndiramire nyaya iri pamberi penyu yakapinda ndinapeka musi wechishanu chapfuura iri pakati paItai Abel naSilent Tariro Jaji. Nyaya yachipinda pamberi penyu pano ndakaisa headline yekuti taura Jaji akati Abel, nyaya ndeyekuti wakatora tauro wemwana wangu Mudiki. Silent Tariro Jaji akatora zviro zvisiri zvake zvemwana mudiki zvisingabvumirwa mutemo. Saka zvinhu izvozvo zvinoda kucheneswa zvisati zvadzokera kuna Itai Abel, nekuda kwekuti Silent paakatora akanga achitaura masoko asina kunaka zvakazoredzikwa nemuwengi. Muwengi akazoita zvaakaita zvinozosimudza mhepo nehembe idzo dzedu zvese nekuna Silent wacho nekuzvitakura kwaakaita, asi iwo hapana zvavakaitirana zvakashata kunze kwekutukana ikoko nekuzotora kwaakaita mbacho. Saka chirembata anoda mubvudzi yekuti hembe idzodzo dzichenwe. Akazoitwawo neumwe munhu asiri iwo pakati pavo mushure meungano mumatukano waita. Saka iwe Tariro nditarira ndi obvisa mbudzi mbiri, wane kwachiremba wane kwamambo yekuripira nyaya dzako. Saka utore zvinhu zvewana zvine macomplications handiti, nekuti ukatora zvinhu izvo mangwana unotozoona wakuzobvisa mombe chaiyo. Saka zvichiri padhuze woona kuti wakasika kutsvaga izvozvo. Mbudzi mari ma40 saka unoyari unosungirwa nedaro kuti zviitwe nokurumisa. Aiwa, iwe hausikurwadzirwa wakachengeterwa mwana wawo idare riri hausiri payo idare. Action yako iwe yakaita izvozvo tokupa 1 week utsvage mari iyo $80 wouya nayo kuti achiremba azonotenge mbudzi yake nekuipira dare. Hazviitwi izvozvo. Kutora mbatya kunyanya dzewana dzerusvava nemari yachiremba wakazvipinza wega mumaproblems haisafana usvipinda. Kana uchindotora iwe wainesana nemukomana uyu naItai, waizondotorewo hembe dzemwana. Munhu akauya akatora hembe dzemwana wako wakatakura uyu, unofara here iwe? Tiri kukubvunza kaiwe. Unofara here vanhu vakauya kutora hembe dzemwana wako, wotora hembe dzavo matukana imimi, otora hembe dzemwana wako wawakatakura wangobva kumupe zvara, unofara nazvo? Unoti chikonzero ngei atora ndini? Ari kudei kundoite chipa mwana wangu? Tokupa 1 week. Next week Friday wouya nemari idzodzo tipedza. Ndototaura nemurume wako. Ariko here murume wako muno? Arimo? Ndio murume wako? Unondotaura next week Friday wouya mouya padare iroro anoya $80 nekuti dare iroro richenwa. Then mari makosi edare rako iroro imari
Maana cost yangu kama ni $40 na $45. Iwe ndiwe wadena mai yao muchibatana mazamu matundu emudzimai wemunhu ende sofo ndiwe wakonzeresa zvese kuti waitamba nemukadzi uyu kusvika pasi panopfuuridzira. Saka dare anobva kuti adiwe kwataura nyaya yacho kwatakomenda zvibvunza izvozvo zvikanzi handina chandakaona chawakaita. Aiwa, asi wakataura kuti kubata muprofita akaone zvekubata kwero angatoone zvekuti maisa adanana imi, asi kuti iwewo ushamwari hwacho waipfuuridze. Mambo izvozvo vaifanira kunga ambisa mbudzi yangu achitoripira zvene mukadzi wake kuti zvinhu zvacho wakapfurikidza pana kuitira akadaro uchibata mukadzi wemunhu rake uchipambadzira. Saka waifanira kutoripa futi nekuna mambo kuti zvazvitenderwa zviitwe urasisa tsika. Unobvisa mbudzi inouya kudara makosi, hapana makosi anobhadharirwa munhu, but iyo kutamba uchitamba nevakadzi vevanhu hava kunyangadzira mukadzi wako mwana wako nematambiro aunenge uchiita nevakadzi vevanhu unofanira kuziva kuti pane malimiti. Saka unofanira kuti unozvionera makosi ako awakazvitangira uye wobhadhara mbudzi kudara kuita kuti ushamwari ihwo uzive kuti vakadzi vevanhu havatambi navo vanokupinza muna taisirewa. Okay. Friday mouya zvicheneso kuti mukadzi nemwana wadi wacheneswa. Okay, tisimukaenda.